Maticha akuti abuse zvokuti takutosheya kuti isusu tochiita sei kana kuti uone kuti mwana achazodzidza kana kuti munyatsoona kuti future yacho zvichazodika takutozvishayirwa especially isusu tisina mari tiri kunoku handiti unonyatsotoona kuti kudzidza kwacho kwakutonetsa nekuti vane mari dzavo zvavo vari kuita online inini kana nefoni yacho handina kana wifi yacho handina kana magetsi acho ekuti ndiitise wifi yacho handina handiti saka kureva kuti zvinezvi zvinenge zvichingonzi wese akadzidza neasina exam riri kungouya handiti rakafanana wangu inini ari kuno asina wifi neari uko kunana Waterfalls kunana kune mawifi inini handina saka munofunga kuti mwana wangu inini achanonyorei hapana chaanonyora apa ticha vanenge vachiti ndiri kutumira work online alright pamwe pacho zvonzi ndiri kutumira paWhatsApp ini handakana bundle baba havasi kuenda kubasa inini handisi kuenda kubasa saka handisi kuziva kuti ndisu here tiri kukonzeresa covid kana kuti chii nekuti ini ndiri kungoona kunge zvazvichingoda kuti dai tangorerutsirana